for tuning into Zim News Beat TV. Ekanuaro chitulisina matakoka kwa dzinosvika dzinobvunzwa mutonhoro kwa dzinosvika dzinobvunzwa mutonhoro tinyepeika ndiani uyo indodzitasvika wabva poiko aiwa tinyepeika hasha hadzina ndima kuchema hakuna ndima akuzaze dura kuchema tinyepei ndiani koyo Vale. tinyepeiga ndiani unotsvageiko pamupwerero Kubatsirwa. Kubatsirwa nei? Ndatambudzika. Watambudzika neiko? Gara pesa. Wakanatsora vanhu vapi? Vakandiuraya. Ndakabatsirwa. Tinyepei kwazvaika. Hatidi hasaka. Urumpenye here kandi wakaurayiwa. Saka unotsvage pamupenya. Wakaurayiwa ndiani? Wakaurayiwa ndiani? Muri marudziko iyi? Muri mazezuru? Unotsvageiko pamupwere uyu? Ndiwani wakaurayiwa? Ndiwani? Ndakasofa kare. Ndiwani wakaurayiwa? Inini ndinoitwa Evamo. Evamo munomuziva here? Ndiani wenyu? Mwana wako? Iwe mwana wako? Iwe ndiwani? Gonzo. Ari? Mbombo Gonzo.
zvinokatariraone kampwere kanhau dzacho dzoita sedzinodzoka futi mukati maoko ako. Nhau itarisaone unoiziva here chii chakaitika mumushamu? Ndakatukanzika unazo ngari kumurume wake bana wangu iye. Iwe. Usanyepe. Angari kumurume wake. Asikaita saone futi waya panapa. Yetsvimbo ndeyangu kai. Yakakubata kuti tsvimbo iyi. Yakandibata asati. Une nharo simbo yakubata. Iwe ndati une nharo here kuti tsvimbo yangu yakubata. Hauna nharo? Ndoinzwa here apwere. Amsore sekuru. Funzea. Vafunzei. Iwe tiudzewo kazvizere. Uyu murume wako uyu? Akauya musharapo. Iwe wakabatiwa pekare kai? Inini? Wajamba utsimbo? Wakabatiwa kai? Ndakabatiwa sana. Une nharo? Mukadzi nemurume? Right, uyagara pane murume wako apa? Sakuru. Ndauta. Vanondisivika sekuru vanongona soro. Angane wana here musikana? Vangani? Uyagara sumuka uyagara pane haranga yako. Irembo rawa mapfupa. Wakaurayiwa sei iwe? Sakuru. Vana vamai vangu vanotambudzika. Vafunzei chichinoitika. Ndakaremerwa. Ndafara ndichisvika pachibhedhlera. Tokubvunzai here kuti motaura mega? Hanzi nemwana wenyu tikubvunzei, saka tokubvunzai here kuti motaura mega? Hanzi vana vamai vangu ava vakaremerwa. Chekutanga hanzi ndimi akandiuraya, chechipiri zvikanzi ndimi muri kunditsipika, chechitatu zvikanzi vana vamai vangu vakaremerwa. Zvikanzi vabvunzei tiri kuti tokubvunzai here kana kuti motaura mega zvekutaurwa nemufi? Ndingomirai. Give it. Uri mwana wamai vangu iwe. Ndakataura kuti chiva vasandere.
Tinyepei manduwe. Tinyepei. Givi. Givi. Hanzi ndakakuudza ukasanditeerera Givi. Taura. Givi. Taura zvawakaudzwa. Taurisai. Akanditi sayochengeta vana vangu murume wacho akatora vana vacho akaenda navo nanasi anongoramba nevana. Wakaenda. Wakasvikapo here Givi. Wakasvikapo pavanogara unobaziva. Sekuru. Vanhu vangu vanotambudzika. Nemurume wangu. Vanozivana. Anotambudzika. Nekudako. Naye mapwere iwe unonzwa nini? Mbombo. Mbombo gonzo. Chinzaunze nawe. Unoiti kudii? Arangako iwe. Visa chiri musoro chi. Abata churu. Unonzwa niwe? Judith ani? Andingaisa. Mate? Mandingaisa. Wakamuisa upi? Mwana Uyu akaenda ndiani Evamo? Evamo. Inini wasekuru kana kuti ndizive kuti akafa sei mwana wangu ndakatambudzika naye. Inini handina chandinacho. Asi ndakatoshama pana nzvimbo. Handina kana mushonga kana wewe. Evamo, mirai zve. Sekuru. Handisi ndega ndakafa. Handisi ndega wafunzei. Handisi ndega. Handisi ndega ini. Naiwe mbombo. Asi kana uye kuti tsumbe yako para panyaya yoro iyi unera unopokana here mupwiri. Ini wasekuru handina chandakambobata. Inzaunze mupwere wangu. Aiwa Ndakauraya nenzira yerudziva. Munorohwana Evamo. Inzaka mupwere wangu. Dare rawapinda iri. Ukatotanyangarira rakasiyana tumoti matare nai. Unorinzwa? Ndinotendawo. Zvandofara nani manikidze munhu unoziva. Asi munhu anorohwa nemhosva yake. Nyaya yako nemukadzi wako apa iri pachena pamusoro pedare rese riripo iri. Handizvo? Iri pachena pasi kutaurwa kwazviri. Aiwa. Inzwa mupwere wangu. Kuvhunduka chati kwatara ndongo unenge achinyi? Uine chinhu chaunacho. Katurikwa handizvo? Asika katurikwa tingakatarise tingakatsvage. Asi mujenya ndaona unongedzera mukati meropa rako mupwiri. Peta muramba unopeta uri uchii? Uri munyoro handizvo? Ukaumirira ukazooma zvinonzi akanganyi mwaida sei? Unorinzwa here tsumbe? Ndinoiziva wasekuru. Right. Nditaure chokwadi zviri pamwoyo pangu. Handina kana chandinacho kana gwenzi chairo kutotemera mwana buka ari kumusana. Handizvo? Wazvo. Aiwa, zvakakosha. Ko unoona inini panonzi tasu vanouya vachidaiso ndovandirotoda. Vanosvika nekudaira vanotondibhowa. Ndendisina zvandinge ndaita. Asika wasekuru. Ndesina chii? Vakangosvika vachidaira sekuru vanokutadzisai kushanda. Saka vanosvika vachiramba kudai zvova tinofarira sekuru kumboona zvishandwa zvenyu. Aiwa. Vagonzi, mukatarisa vana venyu vese varapa. Misodzi pamatama chii. Izvezvi kutaura kwandiri kuita. Vamba vatarisa. Ndikoona vari pano. Vari kuchemera. Kuchema kakunzi ndira karoni. Oh. Havasi kutambura zvinhu zvavo zviri aita sangochema kunzi makaroya. Kuchema kuti ndira Kutambura karoni. sekuru. Ai ndati vari kuchema kunzi ndimakaroya. Ivo havasi kutambura. Zvinhu zvavo zviri kufamba. Kuchema inini. Ndakatengesa mombe dzakakwana 2 ichirapisa ndega. Hatitotaura zvemwana uyu. Nditotaura zvevasikana ava penya. Iwawo. Vari kuchemei. Watozvinzwa pano. Vabvunzei. Vabvunzei. Naiwe mbombo. Nezvasikana. Mbombo. Ndati tsvimbo yangu yakubata. Une nharo handikwete. Inini patsvimbe handina nharo naye bati. Chinzwa unzweka. Tsvimbo yakubata nyaya yehuroyi. Unopikisa here panyaya yehuroyi kandi kwete? Aiwa, inini kuroya chaiko chaiko handimbokuzive ndini. Inzwa unzweka ngatifambirane. Ngatifambirane. Ndati unopikisa here patsvimbo iyi kuti uroyi. Kana uchipikisa sumuka. Kana uchipikisa uchiti ini handisi muroyi sumuka. Netsvimbo yekuti yakubata kana tsvimbo haina kukubata sumuka. Handisvimbo haina kubata ini kusunga. Aiwa iminyara retiti. Kubatwa kwakupuhwa kakwandaita. Nai. Tatu. 1.
1 chibaba ukanzati pawarweni patonzi chibaba because unhu vanodaidzwa ndichinzwa ukaona wabati pano waenda unonekera uri kuseri uku kune makuva ariko iyo so maringozana pana akafa mudhara pamhondo rapa kana makamuona vamwe makamuona pano kanga mudhara akatete karefu so kakatogohwa maringozi pamhondo rapa nenyaya yenhare igwenzi redudzi rakakubatisa uraitombodzokashure ndina bagwenzi right chii chaukanotsipika pamba chii chaukaita kana kupasvika ndakangoega chete kana kupasvika aiai kwete paguva ndati pamba kumashure kuchii chaukanoita pamba hapana chandakaita ko wandokana machira wakatora anga ari machira erudzi machira aiwa ndati vanhu vemachira vandakana vachitsika mushama wako wanga ari wechirudzi musha inino namaposti Sekuru, kana sekuru. vachure Pamusoro sekuru. Pamusoro sekuru. vanongombata jira kana 1 day right dzimwe mhuri ndiani wenyu ndibaba munoramba shoko andikutauraya ndakareruka ndakadai asi ndiri nyoka yendara inoruma cheve inoruma chida sei hanzi pane vakauya mumusha angave mapostori ingave n'anga pandakabva kumamai n'anga yakaya kumugodi kumaini kwenyaka yakumatikurufu huku dzikafuma dzakafamba 9 zeyo zvei ndo zviri kubhurirwa nasekuru ndakatoti ishura Imi. wakatoti ishura ndafambako ndikati navarume ndakambozoonawo right chinzonzomkwere ndati uneka wakaenda here kuti aiva musha mangu mapinda mhepo ndaichiremba uya mundibatsirewo saka yese mhuri yese akaparara waingogara chedu nyingoti aiwa kumwe ndaenda ndakabatwa uruika handaimboenda kunodii ndatonobvunzirawo semaurira waenda kupi Sekuru ishasha idzi. Ishasha hadzibatwe. Ndakabvira karen. Andakufa nhasi sekuru. Ndane nguva ndafa. Ishasha. aiwa ukadzinorwa matumbu ndokwadzinomhanyira handizvo mudonzo tokwadira muresenzi kana kuri kufanire kuhamba handina chandakazobata kana kwandakaenda mwana wanyu ndiye ari kutaura kao yo ari kutaura ka gomirai bro sei zvakadaro sei zvakadaro unokwana apa tine jamusoro tirai mumborwadze kuti vanhu vamuke mukandira vagochika ndinozi yako kuti vanotsikane apo kwaziwaika mutonhoro tiudzeika mabvapo iko ndiani koche ndiani ananu ndo mushamo futi muzukuru tinyepeika tipei mashoko vakada kupfuma neranguropa ndiani futi bekarewe ivanatezvara godi vavanoti kuti
mwana wanzvadzi yangu. Okay, wakaita pfuma neropa rako. Wakada pfuma neropa rangu. Imba iri pera. Akomana. Wapiwa kare murume ungati varume vangani? Were atambura. Arina kuipa. Regati dzisanyaure. Dzipanza uri andika. Muye muchirike kune chande munhu wese kuti achirike. Tigadzire tiende kuseruku. Andizvo? Vese vakanzi munoende tsumbu dzenyu muridzirwe muye muchirike mukati umu. Toro aiwa apa kunyepezera. Apa maromba hapana. Aiwa apa aripo. Tokuudzai kuti echena mudai mumusha menyu. Andizvo? Rongai. Wani dzinosimudza vazukuru.
and more stories. Tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.